wakachelewa namanduwe tinokutambira kunhau dzomanhoko dzozuva ro25 mwedzi uno wanyamavhuvhu. Kweta Beatrice Mutetwa nyasi yamboda kumbunyikidziwa kodzero dzache nomapurisa padare rodzimhosva muHarare. Awahwisa nomasoko kusvikira vazomutuka zviri benzero. Uku ndiko kunyadzisa chaiko kuri kuita hurumende iyi. Godfrey Kurauone nyasi kwayagobenuka kudare rodzimhosva kumasvingo muzuva ro24 mwedzi waGunyana. Izvi wazviita nokuti hurumende wati iwe waribe mvumo yekuti wamutongere mhosva yavari kumupomerayo. Unotosaya kuti sei akambosungiwa iye waribe mvumo yekuti wamutongese. Wagari wokubulawayo kwai waramba zvokuti maitokozani kupe wapinde mudare reparamende wakamirira Bulawayo East. Izvi zvaitika mushure maunge iwo wari kuzviita ndiwo wagere hunde yevanhu veMDC Alliance wese zvokuti wari kubenutsa vamwe wachibva wazviisa ipapo iwo. Idi chawakaja chinopfuka idi. Mune imwe nyaya, hurukurodzo hurumende nohurumende yekuAmerica kwai dziribe zvinhu izvi zviri kuburitsa. Izvi zvareketiwa nemumiriri weAmerica muno munyika. Areketa achiti hurumende yedu ine zvinhu zvishoma zvayakanzi igoita asi huiba kuzviita. Wari kundoramba wachindoimba huyo wokunangidzira vamwe. Mukunetsana kwayo nevamwe, hurumende yedu iyi yabva yaenderera mberi ikadana kwairi kuti auye mumiriri wana popu wokuVhatikeni. Izvi zvaitika mushure maunge mana bhishopu Sondo yeRoma wakanyora tsamba yaituka hurumende ichiwashora nokamitiro kawo kopfene. Iyi tsamba yakabva yapindirwawo ubvapo wakapindura iwo hurumendewo neyo kuVhatikeni. Tichambwa zvichabudapo kana wabenukapo kare. Chirwere chorumhungwe chauraya vanhu vanotosvika 360. Izvi zviri kuitika mushure mekunge chirwere ichi chaisiwa kumashure kodzihwa mupengo. Vanhu vakatobatiwa nechirwere ichi kubva mumwedzi waKurume kusvika mumwedzi waKubvumbi vari kusvika 360 anochiuru chibodzi ozviuru. Kwedu no Nyamapanda pazambukopo kwai pawanikiwa kamwe kamudhudhudhu kanga kabiwa nomatsotsi wanga wari kuda ukapfudza ukaenda nako Mozambique. Izvi zvareketiwa nemapurisa nyasi wachitoti kune vanhu 5 wasungirwa mhosva iyi. Toringadzo pasi rese. Nyika yeNamibia neBotswana kwai dzagobatanidza manja adzo kuti dziwake bhenya romagetsi ozuva rinoburisa mawati anosvika mabhiriyoni 5. Izvi zviri kutodadisa mabi angu kuzvimbwa zvekuti dai kuri kweduwo nozuva riri kwedu bujari zvaitoita zviri nani. Kambani yawamasiwa yeDistributed Power Africa kwai yakawana basa rokugowaka chibika magetsi chozuva chinokwanisa kuburitsa magetsi anosvika mamiriyoni emawati 10. Kambani iyi kwai wakawapa basawo ndo Nyanza Light Metals muSouth Africa. Nyanza imwe kambani inoyo vanhu vekumuZimbabwe wane chikamu mairi. Mauto okuBurkina Faso kwaya goita hwemauto mazhinji omuAfrica okungogbarasha vanhu nokukuba vanhu zviribe kana nzero. Izvi zviri kuramba zvichindoitika kunyange vanhuwo vari kuti wakasununguka. Tinoimba kuti zvichachinjawo rimwe remazuva.
munyaya yekugumisira yanyasi inyaya inotifadza isusu wana mhanduwe. Kwai gurukota rozvoutano munyika yeSomalia rakatongerwa makore 17 okugara mujere nekuti akanga anokora mutsapo mari dzodzihwa mupengo. Izvi ndo zvinodikanwa wana mhanduwe zvokuti dai kuri kwedu dai umwe munhu ari kutorikaira ari mujere kureketa kuno, asi tinoziva hedu kuti mutongo uchasvika bedzi. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau, murinzike zvino.